tanzwa kwenda kisiso Jesu aponesa hiroso koraura Jesu aponesa siwisa nyitatese kumiri yopenyanza tenzi anotituma Jesu aponesa tumira nyipanyanza Jesu aponesa uzanyi wanyangazi Jesu aponesa imani wachituwa kanavari panyanza pasiri chazorizwa Jesu aponesa imani mudambuzo Jesu aponesa ngerupenyu nerufu Jesu aponesa imani nekufawa moyo unonamudza imbira nipanguwa Jesu aponesa ipahizi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponesa mumakombo nenyika riyarerukurira Jesu aponesa Shamwari yakandida ndisingaziwi akandifuwa nerudo akandisunga kwari moyo wangu wasungwa nefundo rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini ndawana shamwari yo shamwari yakandifira handi upenyu bachete asi akazipira zendi nazo handi zangu ndaka muchengetera moyo simba upenyu zesende zake nalini ndawana shamwari akapiwa masimba ese kunichengeta munzira iyo yenda kudenga mbiri kupenya yokuti indisimbise ngandirinde ndisewenze pambe rinozorora ndawana shamwari ine mutsa idine rudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Kwazai vana vaMwari, ndo kwazai mose muzita raJesu, amen. Faro wangu kusangana nemi pakudzidzwa kweshoko raMwari. Mwari vakukomborerei, Mwari vakuitirei zvakanaka nekuda kwenguva yamatora kuti muteerere Mwari vachitaura nesu. Pane dzino nguva nitenderei tiwane nguva yekunamata patiri kupinda mushoko redu.
Baba wedu ari kumusha kwedu kumusoro kudenga tokutendai. Matipa zvomwe mukana Mwari wekudzidza magwaro wenyu matsvene. Tokumbirawo Mwari mweya mutsvene wakafemera kunyogwa kweshoko iri. Ushandewo zvakare pakududzikwa kwaro. Tokumbirawo Mwari nerusando ugu. Titi zviro kwazvo Jehovha wataura nesu. Chivai nesu mutibatsire pazvose. Tijesu tanamata nekutenda. Amen. Tichadzidza kubva mubhuku raLuke. Luke chapter 1. Tichadzidza kubva pavhesi ra5 kusvika pavhesi ndera8. Kunonziko nebhaibheri. Namazuva aHerodhe, mambo weJudhia, mumwe muprista aivapo ainzi Zacharias wegovero raAbhiya. Mukadzi wake aiva wavanasikana vaAroni. Zita rake rainzi Elizabeth. Vakanga vakarurama vose vari vaviri pamberi paMwari, vachifamba nemirayiro nezvakarurama zvose zvaIshe, vasina chavangapomerwa. Vakanga vasina mwana, nokuti Elizabeth akanga asingabereki, uye vakanga vachembera vose vari vaviri. Zvino akati achibata basa roupristi pamberi paMwari padzeoro regovero rake. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Saka panapa tiri kuudzwa kuti pamazuva Herodhi mambo weJudhia, mumwe mupristi waivepo anonzi Zacharias wegovero raAbhiya. Saka Dhavhidhi anoti asati afa, anosiya adivhaidha upristi into 24 divisions. Adivhaidha upristi into 24 divisions. One of the division yanga iri yeimba yaAbhiya, kunova iko kwaiberekwa murume uyu anonzi Zacharias. Saka Zacharias anoita mupristi pamazuva aHerodhi. Mozati mumwe neumwe munhu ane mazuva ake. Ndiwo chinzi pamazuva edu isusu zvinhu zvavo zvina kudai, zvinhu zvavo zvakadai. Pamazuva edu taizodai tikazodai. Saka mumwe nemumwe munhu ane mazuva ake. Saka pamazuva aHerodhi ari mambo weJudhia ndo patowana muprista anonzi Zacharias. Maybe regai timbobata murume anonzi Herodhi zvishoma. Herodhi aive iye aitonga Judhia, achitonga vana vekwaIsraeri. But kaivewo kekutanga munhoroondo yekwaIsraeri kuti vana vekwaIsraeri vaitongwa nemunhu asiri muIsraelite. Saka Herodhi anotonga zvake, but iye haasi munhu werudzi uku. Vanga vasina kuzvijaira kutongwa nemunhu akadaro. Herodhi was a puppet king. Ari a puppet king kudaro, paumambo hwake Herodhi anga agadzwa nemaroma kuti atonge akaiswa neumambo hwechiroma. Saka zvese zvaaita, madecision ose aiita Herodhi aiinfluenswa neumambo hweRoma. But moziva here kuti pane zvinhu zvakanaka zvakaitwa naHerodhi. Moziva kuti munhu ukanzi taura pamusoro pemunhu, kazhinji kacho toda kutanga nezvinhu zvakashata zvakaitwa nemunhu. Aiwa, ukaona mukana pakutaura pamusoro pemunhu, vana vaMwari, tangawo kumbotaurawo zvinhu zvakanaka pamusoro pemunhu. Kazhinji panotaugwa history dzevanhu, vanhu vanonanga munhu paakaita blanda, paakagonawo hapa tsvake. Even chero vanhu vakarambana chaiko chaiko, kana munhu otaura pamusoro pemunhu arambana naye, anongomanya kundotaura zvakashata zvakavarambanisa. Haambotauriwo mamoments avakanga akanaka pakumazuva ekudanana kwavo. Saregai ndimbotangawo ndataurawo zvinhu zvakanaka zvakaitwawo naHerodhi. Kunonziko Herodhi ari mambo akashongedza Judhia rose, akashongedza maguta ose anga akakomberedza Judhia. Kunonziko raiyevedza kuJudhia nekuti ranga ragadzigwa zvakanaka nemurume anonzi Herodhi. Kunonziko achitonga mhaka Herodhi panotaura nhoroondo,
vanoti mukutonga kwake mhaka Herodhi haana kumbotonga mhaka nezuva resabata. Unonziko sabata right kana rakwana, Herodhi aivhara ofisi yake, hapana nyaya dzaitongwa nezuva resabata. Kunonziko nenhoroondo Herodhi ari mambo, kunonziko Herodhi aibvisawo zvipo achiendesa kutemberi. Zvegumi nezvipo Herodhi kunonziko aitoendesawo kuchechi. Saka Herodhi kunyangwe hake akanga asiri muIsraelite, kunyangwe hake Herodhi aive muIdumini mwana waNdipa, maIduminites aive vanhu vaibuda kuimba yaEsau. Esau vaive mukoma vaJakobho. Saka izvi zvekunamata zvazvisiri chinhu chinyowani. Nemhaka yei? Nekuti sekuru vake Isaac vaizviziva kuti sekuru Isaac vainamata. Chachisiri chinhu chinyowani kwaari Herodhi kuti asatonga mhaka nemusi wesabata, kuti achengete sabata. Why? Kunyangwe iye hake aibuda kuimba yaEsau, but waiziva kuti sekuru vangu Abrahamu vaichengeta sabata, vaiteerera Mwari, vaibvisa chegumi. Ndosaka waibvisa. Aiziva kuti sekuru vangu Noa pakaparadzanyikwa nemvura vakawanigwa nyasha pamberi paMwari. Waiziva kuti sekuru vangu Enoki vakafamba. Aiziva kuti sekuru vangu vakafamba naMwari. Mwari vakatozomutora ndobva akaenda kudenga asina kuona rufu. Saka zvese izvi aizviziva kuti madzitateguru angu, even sekuru Abrahamu, vakafamba naMwari. Aizviziva kuti chakararamisa Metusela makore akawanda panyika, aizviziva kuti kuteerera Mwari. Saka aizviziva kuti kana pane chinhu chinobhadhara panyika, kuita zvinhu zvinodiwa naMwari. Wai vana vaMwari, zvakakosha kuteerera Mwari. Saka iye hake chero akanga asingaberekegwi kuimba iyi, but wakateerera zvinodiwa naMwari. Saka ndobva adaro, but the same Herod manje akazoitawo mablanda mukurarama. Blanda yakaitwa naHerodhi tinoiziva kuti panoberekwa Jesu paya, achitsvaka kuuraya Jesu, akauraya vanakomana vese vaive ne2 years zvichidzika mukutsvaka kuuraya Jesu. The same Herod who was a Sabbath keeper, that's the same Herod who was a baby killer. Tinozviziva kuti munhoroondo yake kutonga Herod waiti kana ukanetsana naye aikuuraya. Ndosaka akauraya John the Baptist. Asi kunyange akadaro Herod waibvisa zvipo kuchechi achitoendesawo. Tinozviziva kuti aiti ukachiva mukadzi wako, aitora mukadzi wako obva akuuraya iwe wacho. But the same Herod ndiye aitomutsiridza temberi yemuJerusarema. Kunonziko temberi yaSolomoni yakamutsiridzwa ikagadziriswa naHerod, who was a killer. The same Herod wakaroora vakadzi 10, but that's the same Herod ari kuita zvinopikisa, ari kuita achichengeta murayiro waMwari, at the same time achitora vanhu. Ndo dambudziko ratiri naro namaKristu anhasi, evanhu vanozviti isusu tinoziva Mwari. Vamwe vacho vanototi isi tinoziva Mwari, vanotopfeka maunifomu edhoka, vopfeka unifomu yeruwadzano, vopfeka magarments vachiti tinoziva Mwari. But those are the same people ekuti kana mwana amitiswa vanotonzi enda kuna mbuya nhingi, ndo vanobvisa mimba zvisingagwadzi. But that's the same person watinoti akaimba muchechi tose tinoti zviro kwazvo Jehovha anga ari pakati pedu. Vanhu vedambudziko nemaKristu anhasi, vanhu vanomira vachiparidza pamusoro paMwari, those are the same people
nekuti ivo vakuru vecorruption, kana pakataugwa corruption ndo vanenge vari pamberi payo. Dambudziko ratinaro nevanhu vanhasi, vanhu vanotonzi ndo vanoziva Mwari, vanoparidza pamusoro paJesu, ndo vari kumitisa vana vevanhu, vapedza kuvamitisa vovatiza. Dambudziko remakristu anhasi, vangori nechimiro chete nemufananidzo wekunamata, but vakarasa simba racho. Vangani vanhu vatinoziva vanozviti isu tinoziva Mwari, but mukurarama mukuita ndo vanokwereta vanhu. Kana apedza kukwereta adzoseri mari yacho. Herod aitoziva zvose zvinodiwa naMwari, but kuseri ozorarama otherwise. But I thank God pamazuva aHerod achiuraya vana vadiki. I thank God pamazuva aHerod achiroora vakadzi vakawanda. I thank God pamazuva aHerod achiuraya vanhu achivatorera vakadzi vavo. There was Zachariah pamazuva iwawo. Kana pane chinhu chinotsvakwa naMwari kunzi pamazuva aya corruption ichitonga, pana munhu wechechi akaramba akamira pana Mwari, vamwe vachidhiza kuti vawane mabasa. Pana akamira akati nichaona basa nenzira iri right. Pamazuva aya vanhu vakuita zvinonyangadza, vachifamba vakashama. Mwari vanotsvaka munhu achanzi pamazuva aya akaramba akamira. Pamazuva atiri kurarama, pamazuva akaipa zvakadai, Mwari vanotsvaka mupristi wavachanongedza. Mwari vasaZakaria woti aiwa uyu mwana wangu akaramba akatendeka. Iwai vana vaMwari, munyika yakashata zvakadai, ngatitendekei kusvikira kumagumo. Ndombozvibvunza kuti kone makai Zakaria akamentionewa iye oga pamaprista about 20,000 aivepo pamazuva iwawo. But 20,000 maprista aivepo, only Zakaria ndi anomensheniwa. But Bible wrote iro mukadzi wake aiva mwanasikana waAroni, zita rake rainzi Elizabeth. Munoziva here chimwe chinhu chinocontributa kuti Zakaria amire semupristi, mukadzi waakaroora. Mamwe mapristi ose achita zvaanoita, Zakaria akagona kumira because mukadzi wake waiva mwanasikana womupristi, aiziva nekuandastenda basa remupristi. Saka aitoziva kuti baba mapristi izvaaiti izvaanoita. Chimwe chinhu chichachotirase Mwari pamazuva edu inyaya yemunhu waucharogwa naye kana munhu waucharoora. Vangani vanhu vanga vasingadli nyama, musi wakangoroora munhu anodla nyama akabva atodzokera kunyama. Vangani vanhu vaiparidza vaiti kana vakamira vakaparidza munhu wese anoti amen, zviro kwazvo Jehovha ataura nesu. But musi wakangoroora kuparidza mavhesi ose akabva apera. Nhasi uno hatichavawi, hatichavazivi nakuda kwevanhu vaakaroora. Vangani vanhu vaimba mumagrupu, but musi waakarogwa kuimba kwakabva kwapera. Kwanza uchaendi kupractice. Zvino munhu waucharoora kana kurogwa naye pamazuva ekupedzisira achadhitemaina kuramba wakamira pamaprinciples kana kurasika kwako. Chinoita kuti Zakaria aramba akamira inyaya yemukadzi waakaroora. Aiwisisa basa roupristi. Vese vavasina mwana vari tu, vachitochema vachiti Mwari tipeiwo mwana. Vava vasina mwana but vakaramba vakamira. Why? Nekuti vese vaiziva basa ravakadanigwa naMwari. Kana maakurogwa sisi, kana maakuroora mukoma, roorai munhu ane kutenda kwakafanana nemi kunozokubatsirai pamazuva ekutambudzika kwenyu. Kumwe kuwirirana togona kuwirirana zvinhu zvichiri right, but kazhinji vanhu tinorasika pakutenda kwedu kana tawigwa nematambudziko. Anotizunungusa. Kana atizunungusa kana kutenda kwedu kusina kufanana, idi muchaona kuti munodzokera kumashure. Zvinoita kuti uyamire akaziva munhu kutenda kwake kuti isusu izvi tese tiri tu tozviziva kuti hatitendi mazviri. Munoziva here kuti pamazuva aHerod achiroora vakadzi vane 10, uyu Zakaria aigona kutotsvaga umwe mukadzi, but akati no, inini handiiti izvozvo nokuti ndoziva Mwari wandinotenda. Ende mukadzi wake akatiwo ndinoziva Mwari watinotenda.
plus Zakaria akaziva kuti inini handiripiti mistake yakaitwa nasekuru vangu Abrahamu. Waizoti sekuru Abrahamu vatsvaka mwana vamushayiwa, vakaenda kuna Hagari vawirirana nemudzimai wavo Sara, vakaenda kuna Hagari vakaitigwa mwana naye, but Mwari havana kufara nazvo. Saka anoti isusu hatiripiti mistakes akaitwa nevamwe kare. Sometimes ndoita dambudziko nevanhu vanongoramba vachiwira mugomba rakafanana nerakavigwa nevamwe kare. Vamwe vakatozama kutsvaka vana panze, but zvakazova burden kwavari, but iwowo mashayiwa mwana. That's the same thing that you want to do, kuti zvizokutambudzawo iwewe. Vamwe vakandotsvaka mari ndobva vaishayiwa vakaenda kundoromba. Izvezvo hava vati vachichema usiku, havanotambudzwa nezvinhu zvavakabatiswa, but that's the same thing that you want to do. Zakaria naElizabeth vanoti hatiripiti mistakes akaitwa nevamwe kare, ticharamba takamira pana Mwari. Ndosaka Bhaibheri richitiro vakanga vakarurama vose vari vaviri pamberi paMwari, vachifamba nemirayiro nazvakarurama zvose zvaIshe, vasina chavangapomega. Hanzi Zakaria naElizabeth vakarurama vose vari vaviri pamberi paMwari. Chimbozvibvunzai baba nemudzimai wenyu kuti mose muri two mogona here kunzi mose muri two makarurama. Mozoti zvimwe dzenguva kunamata koita kunge ndekwana mai chete, and vana mai they are so much comfortable. Unoti wachoti ini baba vangu wekwangu havanetsi, havandirambidzi kunamata, vanotondiperekedza nemota vondondisiya havo kuchechi, ivo vobva vadzokera kubhawa kwavo. Inini baba wekwangu vandavo zvekun'anga, but inini havandirambidzi kunamata, ndotondiperekedzwa kuchechi. Zvese zvinodiwa kuchechi vanondiitira. Vana mai they are so much comfortable kuti vanamate varume vavo vasipo, but why vana vaMwari ava Zakaria naElizabeth vakarurama vose vari two. Kururama kusikwana mai chete, kururama kusikwana baba chete. Mwari vanotarisira kuti mumhuri tose tiwanikwe takarurama. Kana tawigwa nematambudziko epane rino pasi, despite the challenges that we face, Mwari vanotarisira kuti tiwanikwe takarurama pamberi paMwari. It's so unfortunate kuti vana baba vanoenda kuna dzimwe nzvimbo dzisingazikamwi naana mai. It's so unfortunate kuti vana mai vanoenda kuna dzimwe nzvimbo dzisingazikamwi nevarume vavo. Iwai mwana vaMwari, Mwari vanotarisira kuti mumuchato tose tiri vaviri tiwanikwe takarurama pamberi paMwari. Verse 6 iri kutiyo vakanga vakarurama vose vari vaviri pamberi paMwari, vakarurama pamberi paMwari. Munoziva here kuti varipo vamwe vanhu vatinoti vakarurama, asi vakarurama pamberi pemaziso evanhu, asi vakasviba pamberi paMwari, nekuti nzira dzavanofamba Mwari vanenge vachidziona, chero isusu hedu vanhu tisingadzioni. Vamwe totogara pasi toti regular and standing member, tonyora tsamba bhodhi rovhota, but vasina kuchena pamberi paMwari. Ngatifarei vana vaMwari kuti tinzi takarurama pamberi paMwari. Hazvibetseri kufadza vanhu asi tisingafadzi Mwari. Hanzi vose vari two vakarurama pamberi paMwari, vachifamba nemirayiro nezvakarurama zvose zvaIshe. Ngatifambei vana vaMwari nemirayiro yaMwari. Iwai vana vaMwari, kana tawigwa nematambudziko ngaasatibvisa pamirayiro yaMwari. Ngatifambei nemirayiro yaMwari. Mwari vanotarisira kuti baba vachengete murayiro waMwari, vanotarisira kuti mai vachengete mirayiro yaMwari. Hanzi vakanga vakarurama vose vasina chavangapomegwa. Ndombova vanhu vazhinji vanochema-chema kana vanhu vakavataura. Iwewe rarama upenyu wekuti vanhu havagoni kukupomera. Usada kurarama upenyu hwekutsanangura stereki. Chingorarama upenyu huri right. No, it's just like it's my dressing, you know. Vanhu vanofungira sekuti pamwe inini ndiri chifeve just because dressing yangu ndinongopfekawo zvimini-mini. Usararama upenyu wekuti vanhu vanenge vachingokupomera. Rarama upenyu wekuti iwewe hauna chaungapomegwa. Kana usiri chifeve usapfeka sechifeve. Kana usingaindi it's like mota yangu ndomboishandisa setaxi, saka pane munhu akazondi haya mota yangu kuti iite taxi, ndikamuperekedza kun'anga iri mota yangu iri taxi, ndobva vanhu vazoona mota yangu yakamira ikoko vakafungira kuti pamwe ndiri kuenda kun'anga. Chingorarama upenyu huri straight
usina chaungapomegwa. Zakaria na Elizabeth vakanga vakarurama vose vari vaviri, vasina chavangapomegwa. Vanhu ngavambokutsvakawo vokushayiwira nyaya, vose vari 2 vava vasina chaungapomegwa. Havana kumbofungidzigwa kuti sezvo vasina mwana, zvimwe padarega timbovataimira kurodhi yekuenda uko, vanogona kundotsvaka kun'anga, vanogona kundotsvaka kumuprofita. Vese vari 2 vava vasina chavangapomegwa. Wai vana vaMwari, ngatiraramei upenyu hwakarurama. Matambudziko angauya, ngaasatisheka, ngaasatibvisai pana Mwari. Kunonziko naverse 7, vakanga vasina mwana nekuti Elizabeth akanga asingabereki, uye vakanga vachembera vose vari vaviri. Iwai vana vaMwari, kuva munhu akarurama pamberi paMwari, kuchengeta mutemo waMwari, haisi passport. It's not a guarantee yekuti hamuzowigwiwo nematambudziko mukati meupenyu. Even vanoonamata Mwari vanowigwawo nematambudziko. Vari 2 vava vakarurama, but vava vasino mwana. Unogona kutovaiwo muparidzi mukuru pachechi, but wowigwa nematambudziko. Even vanonamata Mwari vanobatwawo kensa. Vanonamata Mwari vanomboadmitwawo chipatara, shuga yakwira, BP yakwira, musoro uchitema. Even vanonamata Mwari vanobroka, vanomboitawo maaccidents. Even vanonamata Mwari vanofigwawo. Iwai vana vaMwari, kunamata Mwari, kuchengeta Mwari, it's not a guarantee yekuti zvinhu zvichafamba zvakanaka mukati meupenyu. But even mawigwa nematambudziko, mose muri 2 munotarisigwa kuwanikwa makatendeka pamberi paMwari. Ngatitendekei kusvikira pamagumo, despite the challenges that we face in life. Hanziko vava vakarurama vose vari vaviri, but mukururama kwavo vava vasino mwana. Iwai vana vaMwari, ngatirambe chinamata Mwari, asi kunamata Mwari tiziva chinhu ichi hazvira kuti upenyu huchava mutserendende mazuva ose. Even vanotya Mwari vakarurama, vanochengeta mirayiro yake, vanosanganawo nematambudziko mukati meupenyu. Munotisangana nematambudziko mai? Muchitya Mwari makadaro, vana vanogona kuita ndururana, motozama kuvadzora zvoramba, asi rambai makatendeka pamberi paMwari. Ende muri kuona here Bible roti nekuti Elizabeth wakanga asingabereki. Sazvotiudza chii? Dai Zakaria akada kundotsvaka mwana kunext door, mwana aitoita, mwana aitomuwana mwana. Why? Nekuti Zakaria aibereka, akanga asingabereki mukadzi wake, but Zakaria akati ndichamira nemukadzi wangu mazuva ose. Mazuva achaparadza chinochemedza vana mai kazhinji, chinochemedza vana baba kazhinji mumuchato, kana vawigwa nematambudziko, inyaya yekuti umwe anofuratira umwe panguva dzakaoma. Chinonzi muchato chaicho chaicho kumira neumwe pamazuva akaoma. Mozowana tete vaitodanidzira, mwana, toda mwana pano, toda mwana pano. Saka uri kureva here kuti panopamba totofa tisinambobatawo muzukuru mumaoko. But Zakaria akaramba akamira nemudzimai wake pamazuva akaoma kudaro. Chinonzi murume hakusi kuva nemamhasuro, kumira nemukadzi pamazuva akaoma. Iwai mai, chinonzi muchato, kumira neumwe pamazuva ekutambudzika. Chingofungai mai, mongokaruka mawana mosdhumana nemanude pictures emurume wenyu mumastreets, munoita sei? Panguva dzakaoma munoita sei? Nona mai vangu iwe vanobva vamatora ose vomwaya mugurupu rekuchechi. Chitarisaiwo zvinoitwa nemagosa enyu, tarisai zvinoitwa nemabhishopu nemarabhaoma, tarirai zvinoitwa nevafundisi venyu, tarirai maerida, tarirai vanhu vamunoti ndivo vanoda chechi zvavanoita. Chinonzi muchato kuti zvakaoma, womira neumwe, wofukidzira kushama kwaumwe, ndo chinonzi muchato. Ende vana mai vanondinakidza, vakadaro vanobva rongedza background, wabva wadzokera kumba kwavo, wadzokera kumba iwe havandogariko stereki nguva refu. Chandakaona ukaona mudzimai andogara 2, 3, 4, 5 months ari kumba kwavo adzokera, anenge agara. Vazhinji
vanozokasira kuhatsitsi vodzoka. But isusu takachengeta nezvamakaitigwa izvi, matodzoka here mhai? Aiwa vana vaMwari, hazvisi zvose zvinongoda kuti mufukura hapwa, zvimwe ndezvekuziva mumba menyu dambudziko renyu. Zakaria aitoziva, asingabereki ndiElizabeth, but haana kugadzira mharidzo yekufamba achiparidza. Munomuona here mudzimai wangu zvaari paya? Haatobereki. Muchimuona makadaro? Haabereki. Muchimuona makadaro? Dei tine mwana but haabereki. Akafukidzira kushama kweumwe wake. Chinonzi imba vana vaMwari, kumira neumwe pamazuva ekutambudziko. Baba vadzingwa basa, murimi moga mhai, muri kuenda kubasa. Chinonzi imba, kumira nababa, mochengeta muchato. Pamazuva baba vasina kana sendi ravanopinza mumba. Iwai vana vaMwari, chinonzi imba baba, kuti mai vabhaiza pekupedzisira, vatora every last cent ramamunaro, voenda kuchihwande, vondotraya kuinvesta. Zvobva zvaramba, mari yose yodliwa yoperera ikoko, kwavatraya kuinvesta. Chinonzi imba, kumira nemukadzi pamazuva akadaro. Nonziko vakanga vasina mwana, nokuti Elizabeth akanga asingabereki, uye vakanga vachembera vose vari vaviri, Zakaria naElizabeth. Vakasvika pakuchembedzana, vachigara nedambudziko ravo, vagamuchira kuti izvi ndo zvatiri. Hatizivi kuti imimi mwana waMwari, dambudziko renyu mumba menyu rakura zvakadii, ende magara naro kwenguva yakareba zvakadii. Handizivi mukati meupenyu kuti dambudziko rako ragara nguva yakareba zvakadii, but ava vakanga vatochembera nedambudziko ravo, but vakaramba vakarurama. Wai vana vaMwari, ngatirambei takarurama, nekuti Elizabeth na Zakaria vakaramba vachishandira Mwari, vakaramba vachibata basa raMwari, kunyangwe the same God anga asati avapa mwana. Ende basa raZakaria mutemberi raive rei? Raive rekupisa rusenze gunonhuhwira, raive rekumaneja munamato achinamata, vamwe zvavo zvichiita zvake zvisingaiti, but still akaramba achibata basa raMwari. Ndembowa vamwe vanhu vachiti hanini zvokunamata ndakumbomira, chimbondimirai kundipa basa nekuti ndine zvinhu zvangu zvisiri kufamba zvakanaka. Iwai vana vaMwari, ngatirambirei pabasa raMwari even tine minamato isati yapindurwa naMwari. Bhaibheri rotiro paakanga achibata basa roupristi, ndo paakashanyigwa nengirozi yaMwari, ndo paanozovimbiswa kuti uchaita mwana. Ari pabasa ndo paanoropafadzwa nechipo chemwana naMwari. Tikaramba takabatirira pabasa raMwari, tikaramba takatendeka pana Mwari, vachapindura minamato yedu. But Mwari vanozviita chete kuna avo vacharamba vakatendeka kusvikira parufu. Ukatarisa zita rekuti Zakaria roreva kuti iro whom God remembers, uyo anorangarirwa naMwari. Iwai vana vaMwari, despite my situations atinosangana nawo mukati meupenyu, one day Mwari vachatirangarira sekurangarira kwavakaita Zakaria. Vakamupa mwanakomana, vakamutumidza zita rekuti John the Baptist, akaparidza akazarura Jesu nzira. Iwai vana vaMwari, tikaramba takabatirira pana Mwari, Mwari achapindura minamato yedu. Ngatirambei takabatirira pana Mwari, Mwari vachatirangarira. Muri kugwara here mhai? Rambai makabatirira pana Mwari, musandotsvaka rubatsiro uko kana uko. Rambirai pamunamato, Mwari achakurangarirai. Uri kuramba here muchato mhai? Uri kuramba here muchato baba? Imba iri kusheka here? Rambai makabatirira pamwe pana Mwari, musandotsvaka miswe yemadzvinyu, musandotsvaka mvura kana matombo. Batirai pana Mwari, Mwari achakurangarirai. Riri kuramba here basa sisi? Ndozviziva makatoudzwa, kana ukasangana neni ndokupa basa, chimbomira mwana wamai vangu, ramba wakabatirira pana Mwari, Mwari achakurangarira. Handizivi kuti yava nguva yakareba zvakadii. Zakaria naElizabeth vavakura vachembera, vakarangarigwa naMwari vadaro, vatopfuura makore anotarisigwa kuti munhu anogona kubereka. Pakadaro Mwari akapindira pamuviri pakabata. Mwari achakurangarira mwana wamai vangu, sekurangarira kwakaita Zakaria naElizabeth. Ramba wakabatirira pana Mwari, nemunamato remukati memoyo waunoti tenzi ndirangarireyo, ramba wakabatirira, Mwari vachakurangarira. Ngatidzorei uso hwedu patiri kunamata kuvharira rusando rwedu. Baba wedu ari kudenga, tokutendai. NaZakaria naElizabeth vakaramba vakamira, vakatendeka kwamuri Jesu,
pamazuva ekuoma kweupenyu, vakaramba vachibata basa renyu Mwari pamazuva ekuoma kweupenyu. Asi imi chatokutendai nacho Jesu, makazovarangarira at the end. Kurangarira kwamakavaita Mwari ndo kurangarira kwatinokumbira kuti mutiitewo. Pane vari kutsvaka muchato, pane vari kutsvaka mabasa, pane vari kutsvaka utano, pane vari kutsvaka mabasa, pane vari kuchemera maprojects avo. May you remember them nekuti muri baba vedu. Tibatsirai Mwari. Hatizivi kuti dambudziko iri rava renguva yakareba zvakadii. Zakaria naElizabeth nguva yareba vanga va give up, vasatoti tisisina tariro, but imi makazovarangarira. Kuvarangarira kwamakaita ndo kwatinokumbira kuti muitirewo vana venyu. Tibatsirai mutiitire zvakanaka nJesu tanamata nekutenda. Amen. Jesu litwalalami uye usini solwami igeze atembo wami opaswa itwalalami Jesu Kristu litwala onko bunye uzodula onko bunye uzodula no bunyama upambiwa mangingoze elitembala nespepo endelenia mangingalaki koloya Jesu Kristu litwala onko bunye uzodlula onko bunye uzodlula isivumo siqinile kulabo abamthembile nanxabina idangele uJesu ngisamthembile uJesu Kristu litwala konke bunye uzodlula konke bunye uzodlula nxa kukhala itilomo uyena ngikuphukele ngigqokiswe ngobungcwele esigodlweni ngiyovela uJesu Kristu litwala konke bunye uzodlula konke bunye uzodlula sokorakanaka kunesu wafambi apotinoenda pasipo asimuponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo ariku uyane kukasika Jesuje ariku tsoka devafambi wake vachazotora apo Jesu ouya makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu ariku uya nekukasi
kasika Yesu je ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponesi vovachava pasi rese vanamate mambo wedenga ari kuuya nekukasisa Jesu je ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, ameni je haleluya nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu je ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, ameni je haleluya nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu je ari